Pamusoro changamire. Chokwadi. Ndiri pakutsanangura nyaya yangu. Mukadzi wangu ndikukumbira mhosva Elizabeth Wachakati. Akadanana nemukadzi wangu kusvika pakumutisa pamiri. Mukadzi wangu ombatiza pamba, ombopanana midziyo yangu inova bhara, sola negumbezi. Inova mukadzi wangu ndazotaura naye kuti tiwane kurikavha zvinhu zvangu. Mukadzi wangu akati no, nyaya yacho itori kupolisi. Saka mupurisa wacho aita nyaya yacho, ndakazofonera futi Wachakati wacho akandiudza the same thing kuti zvinhu zvako ndinazvo zvichokwadi. Ndakapiwa nemukadzi wangu. Nawe utaura nemurume ndiri kupikisana naye kudana nemudzimai wangu. Handidana nemudzimai wangu. Asi iri nhau yezvinhu zviri kutaurwa nemudzimai wangu. Mudzimai wake ndakanga ndiri kutaunship achitofambawo aine zvinhu achiti ndiri kutengesa zvinhu ndoda kubva pamba. Regai ndimbokubatsirai ndichiti ndikubatemura. Unoona pane chimwe chishona chinonzi kupeta muramba uri munyoro. Shona iyoyi yaibatsira zvakawanda. Asi maona mumwe azowedzerwa imwe shamo kumusana yemombe, kungowedzerwa imwe mombe panyaya yako yawangofanira kungogara wangozvibvumira. Munoona kuti kakutenderedza vanhu nokuti murume uyu paangopa in short ane pauziviro ane zvaakabata. Saka makamufukunurisa umbowo hwozobuda. Imi mambotenderedza vanhu kungopeta muramba uri munyoro. Ndaifunga kuti zvaigona kutokubatsirai. Azvaitofukuka zvakawanda. Aiwa, changamire chokwadi chandiri kukura ndo chokwadi chiripo. Mati mchibeka amuziva akati ndikutengesa mbatya ndoda kuita sei? Ndira kuenda. Kwete mbatya. Mudziyo. Aitengesa midziyo. Achiti ndano kuti ndoda kubuda pamwe. Ndibva mati ndotenga midziyo iyo ubude uende zvako. Ndakatobhadhira mari. Zvaika. Inini ndiri kutengesa midziyo nokuti ndafunga kusiya murume ndibude pamba pemurume. Vagomba voti amasimba ndiri kutenga midziyo iyo muende. Ndanzwisa muchimito zvamataura. Okay. Ya takuchidzokera uku. Imbonyatsotibuditsirai, nyatsofukurai nyaya yacho kuti tive nezvinobatika zvinoita kuti shuwa murume uyu akatora mukadzi uyu. Pamusoro musi wa 16 September 2023 mukadzi wangu akauya kuHarare. Ndanga ndine nyaya yekunzwa nemakuhwa kunzi ari kudanana naWachakati. Ndanga ndine nhamba dzaWachakati. Wachakati zvechokwadi akafona kuma6 kuseni. Ndakata foni mukadzi wangu ndiri mumba, mukadzi wangu ari panze. Ndaisa message kuna Wachakati, ndamuti Wachakati, ndati mira prison achiripo ndozofona kana aenda. Ndamira kuenda kubasa. Ndati mukadzi wangu mbauya mumba. Ndati chindipa foni yako ndausirawo sister wangu message kuti wanipe mari basi kuenda kubasa. Umbandipa zvechokwadi ndakamanisa message kuna Wachakati kuti fona prison aenda. Wachakati kumbafona. Ndamuti mai mwana daira foni yenyu. Mai ndakambokubvunza kuti Wachakati mudare naye makaramba. Uyu Wachakati ari kufona dzanza kangonzi wacha chetipa. Uyu Wachakati ari kufona uchidaira foni. Mai mwana wakadaira zvekutsenga. Ndakazosvika pakufonerana nemukomo wake anonzi Mabhawu. Ndichimutitsura munin'ina wako zvaari kuita, uri munhu wokuziva, handidi zvokuti ndinetsane newe mangwana. Zvichokwadi mukomo wake akadzoka kwandiri nefoni akati zvichokwadi ndataura naye munin'ina wangu. Wachakati azofona akachindituka, akatuka zvokutuka kubva kwabereki vangu kwabvisa hembe. Achiti unoziva unonzi wakadzi here, yoona mukadzi ari kumba kwangu. Mukadzi ari kumba kwangu ndiye mukadzi chaiye. 2023. Mukadzi wangu akambadzoka kuHarare, kuri kubva kuHarare mbauya kuno. Wakaenderera mberi nokudanana. Naipapo ndakazosvika pakuti mukadzi wangu uona zvawatiza kuomba uchiti une nhumbu yaWachakati. Titaurirane since vana vanosara vachitambura. Tidzokerane. Mukadzi wangu akati aiwa zvisinei zvichiuya ndikudzi chokwadi. Ndamutevera gure ndiri kwaari kumba kwandazi yake. Ndataura naye. Ombo achinzi munhu akandipa pamiri inini ndiWachakati. Asi munin'ina wangu akanditadzisa kugara naWachakati mushure memameseji akanga achiisa kuna Wachakati achiti nhumbi yauna haisi yako. Ndakapona zvakare kune mukomo wake anova handizi nyatsodziva zita rake anonzi ari kuSohwe. Mukomo wake
ndipindura achiti takafana tirisina mudzimai wangu ipapo tichandisa foni mudzimai wangu koma akakapindura achiti amai guru pepe ndakanyara kukuudzai kuti munhu amuri kudanana naye akuchengetedzai imba yenyu. Uyu ndakazomufonera ndichimurekodha ndakamufonera 27 minutes record yacho ndinayo. Akabvuma mhosva yake akabvunza achiti mukoma wangu pamakamufonera akakuti kudii ndakamuti hapana zvaakataura. Akabvunza kuti ndakafonera kuti mukoma wake mabhawu wewe akandibvunza kuti mabhawu ati kudii ndakati hapana zvaataura. Zvese izvozvo ndinazvo mufoni. Uyu akati inini praise handisiri mukadzi wako zvechokwadi ndaidanana naye. Sorry nekukutuka kwandakambokuita kumashure. Asi nhumbu ine mukadzi wako haisi yangu. Asi zvekudanana naye ndaidanana naye zvechokwadi. Zvinhu zvako ndinazvo. Handina kupuhwa nemukadzi wako kunzi nditenge. Aitotengesa bhara riri kutownship. Mukoma wangu anoruziva kwariri. Sora iri kumba kwangu. Gumbezi rakasakara riri mumota yandaidhiraivha yokasinika. Ndiri kuenda nazvo. Pangori musa 23 November iwo ndiri kutaura iwo. Ndiri kuenda nazvo kupolisi mangwana. Saka ndiri kubva kumaini ndiri kuita zvemaini mazuva ano ndakasiya kudhiraivha. Ndakuita zvemaini kuDarwen. Saka ndakabva kuno kuDarwen ndiri kudzoka nezvinhu zvako kudotito. Kubva ipapo hapana chakazobatika chandakaona. Manzwa here umwe umbo hwatati huchifukurwa. Amuna here apa vari kuti izvozvi zviripo tototsvaga redhiyo vanhu nyatsounzwa. Ndopai patambotaura imwe shona yatati kupeta muramba uri munyoro. Muriona zvidai maupeta pekutanga paipai. Idzi tsananguro dzese dzisingafukunuri dzasina basa. Yanga iri nyaya yekuti achingoisai kuna changamire kuti vanoitwa sei. Patitarisai zvamakufukunurisa. Tiri kuti here tochibuditsa toda kudzokera futi kwamuri. Tobuditsisa here audio roterero. Imimi. Aiwa ngazvipindurire. Tobuditsisa here audio ranzi riripo. Imimi. Yaburisai changu. Sorry Gorgota. Unzai. Aita uzakone zito sanafuna zvinozoda kuita. Pari kutesta ground. Kutesta makurukona kuona nevana. Asi batwane muzhandika. Iwa mutitenderedza. Choti shisu chi 27 minutes. Mugara vakatoka nakai. Ikosei mewo kumhanya ngenda kutengera ukadzi huu. Uye ava vanga vatenda kudhara ka. Imimi mukona kuti panga matotenda kudhara ndepepepe kuti makabvuma shuwa kuti ndoda kutenga zvinhu handiti. Asi muchitoziva kuti munhu andikutengera zvinhu ataura kuti ndoda kubuda pamurume. Ipapo pega musoni pari trick. Kuti akuudzai kuti ndoda kubuda pambaditi. Ndikutengesa bhara, ndikutengesa chinda kuti ndibude pamba. Imimi ndimi matageti ewa tauni yese ine vanhu vobva vachinjesa uri muno munhu wekutauni. Woya kwamuri amusi kuona kuti pane nyaya kudhara. Mubva mati aiwa ngaavhure futi audio ataure kuda kutowedzera hasha dzemuridzi wemukadzi. Manje apa pano apa mukutotongwa bhozi apa munonzi wajaka apa manje majako mumwe. Regai nyaya iyi inozopinda svondo inowe sine makezi akati wandei iposipo ndei ukadzonyaya iri kwete akato sondodiwa nochikoro wakuvhura takasvika pakutadza kuwirirana zvekuti nanhasi hatisi kutaudzana naye. muri kugara upi izvozvo? Ini ndiri kugara kuHarare, iye ari kuGlendale kuno kune vakoti. Chimbonzwa maudhi acho pane zvandandaitira yani. Aiwa audio hatisi kuzoirewa 27 minutes. Chatogona kuita tikanwa audio tikangosvika patinenge tangoona kuti audio yatiratidza kuti yaenda kare kunyaya yekuti uya wajakake anei takutomirira ipapo changamira. Dai maitokwanisa kungotsvaga pakanyatsongodudza chete kuti shuwa mukadzi wako ndinodanana naye asi nhumba haisi yangu. Tungonzwa mazwi iwani.
Pane zvinhu zvemurume zvinhu zvakadai akatoguma makaijamisijamisa kumberi kwayo ndokwaibvuma zvekuti zvinhu zvekuti ndinazvo ndakachengeta ndinofanira kuenda nazvo kupolisi. kana kuti avachiteerera audio imimi uri kureka itika apa mukuitenda here odzomuti audio hamunasara kubudisa kuti mukudanana asi nyaya yekuti makafonerana nevava muri kutenda paaudio iyi kuti haina kuzonisa zvayo zvekudanana asi mimi makafonerana navo kuti zvichabuda apa mukutenda ndezvenyi paaudio iyi zvekuti zvatanzwa apa ndezvenyi handiti saka kuti tikazonzwa apa zvakanaka nezvakaipa mukuzvitenda chamuri kuramba ndechekuti hamudanene navo asi audio ndiyenyi sikachangamira mukadzi anofanira kuya kupupura Shedzera imwe. inenge ichiri pari tinovachosaenza aitinana namhuru right vari kubuda Yes, Madi. Amba nedu iri kukura even macapacity ema-installation atiri kuita atori very big. Ngoda pakwakunaya tinombomhanya patishawasha apa. Tinoita a solar installation ye-8 kVA. This installation, what is so peculiar about it is kuti inosimudza nema-aircon. Vanhu hope mamusingazivi kuti masolar anotoita kuti aircon itenderere mumba. But with 8 kVA unosimudza nema-aircon. But kune mamwe futi ma6, ma4, ma3 anenge achienderana nebudget rako nekuti unogara kupi, whether uri kubudiriro kana uri kuchishawasha hills, we can cater for everything that you need. Saka tosangana kumberi ikoko.